makati sekuru. Ndiripo wakadi mzukuru. Aiwa ndinofara ina ari sei mabasa. Aiwa mabasa ndiwaya muri kuona. Handitika. Tinotenda sekuru. Muchiona tauya kudai tinenge tine vazukuru vamwe vanenge vachiti ndakambopfuura kuna sekuru ava. Ndiri kuona basa ravo rinorumbidzwa, ibasa rakanaka chaizvo. Zvinoita kuti aiwa hativaziva asi kana tichizenge tawana mukana tichaenda tunoita se tunotaura navo. Ndosaka maona sekuru tichiita se tichiuya kunoku. Ndinotenda mzukuru. Tinotenda sekuru. Vazukuru vangade kuziva kuti murume watiri kutaura naye uyu ndiani? Murume muri kutaura naye uyu vanoitwa sekuru Hungwe. Chasura chati bwege. Ndo murume amugira muri kutaura naye. Handiti. Chasura chati bwege. Tingati maani makore mangani muri mubasa rekubatsira vazukuru uye zvichida tingade kuziva kuti zvakatanga sei zvekubatsira vazukuru izvi? Zvekubatsira vazukuru bva ndiri kuchikoro pandakatorwa nemvura. Ndatorwa nemvura ndo pakazoitwa chikaranga ndo kunodzoka kwehomwe. Homwe kudzoka kwayo yadzoka yakubudirwa yakuita mabasa iwaya. Zvine nzira yekuti panotekaira Mhondoro ndo igere kuseri kwemafudzi. Nzira dzayakainga kuuya kuzofumura zviri kunetsa mumhuri, mumadzinza, mumarudzi. Tine dzimwe pwere dzisingazive baba vatumbura. Mhondoro iripo pakudedza kutsvaga dzinza repwere, dzinza pwere igona kuti izive dzinza rayo. Tiripo pakuti pane mumwe mudzimu irimo mumamisha umo yakangodi yakatsimbirirwa isiri kubuda. Sekutaura kwamamboita kuti vazukuru vanokubvunzai. Hakuna mudzimu unonzi uri pamunhu wagara pamunhu. Mhepo yepasi chigare kana ichinge yagara inofanirwa kuuya nekuturuka nekuzviburitsa nekuzviratidza maringe nekukurukura. Saka iwayo ndimamwe mabasa futi handinenge ndichidi muchibatsira vazukuru. Chibatsira kubva kumatambudziko. Handina dambudziko randinoti rinondikurira kana kuti rinondiremera. Nekuti kana ichinge yotonga Mhondoro haina painoti apa panorema apa pakaoma. Haina musha wainoti uyu musha uyu wakapingwa yakauya kuzopinginura. Kana musha inonzi ine zvidhoma makashereketwa mune zvikwambo. Ini ndo pandinonzwa kufara kuti basa riye rakaingira vakuru rasvika. Musati mataura kuti mamwe sekuru ndingazokanganwa. Tinoda kuti tiende pabasa ramatanga kutaura rekubatsira vazukuru anenge akazvarwa asingazive dzinza rake. Nokuti vakawanda vari kufuna sekuru vachibvunza kuti zvino inini ndakura ndatoone mhuri yangu asi dzinza rangu handirizive. Amai vangu vakafa, ndakasara ndiri mudiki. Ana sekuru kwandakarerwako havasitomboziva kuti ndiri dzinza ripi. Patsananguri sekuru, munhu kana achida kunyatsoziva kuti dzinza rangu rakamira so achiuya kwamuri, zvinofambiswa sei kuti apinde matare iwaya? Munhu kana achida kuti azive kuti dzinza rake rakamira, handiti kumberi kuikwa amai nyange vachinzi vakafa anenge achiziva mutupo wamai. Akauya kamudare ndo basa rateteguru, basa remhondoro rekuronga matare, kupanda matare, kuziva kuti chabereka mwana uyu chii, mutupo upi, rudzi rwupi. Aiwa, ipapo ndo patinodanwa tichinzwa muzukuru. Handiti. Ngatiti sekuru muzukuru Yauya mamudza hongu iwewe uri unoera sokumukanya mhuri kwako ndiye kwatafumani. Chii chinozoitika ipapo? Anozokwanisa here kuti abve oenda kudzinza iroro ongosvika osikuti ndasvikawo pano amai vangu vainzi ningi ndauya pano ndiri kunzi ndiri wedzinza rekwenyu agogamuchirika? Tichiona magariro atiri kuita mukati mekurarama kwenyu. Ya, zvazvinoita muzukuru anotsanangurirwa gwara nemhondoro. Isu zvatinosiita kana Mhondoro ichinge yapinda matare akaita seiwayo, anotoperekedzwa, anopiwa madare vanofamba nasekuru mudare vomuperekedza. Anotoudzwa kubva nekwasabhuku. Onoudzwa kunzi baba wako vanonzi ningi, sekuru vako vanonzi ningi, asi uchatangira kusvika pamusha pasabhuku anonzi ningi mubhuku rekwaningi. Vadare vanenge vaenda naye ndo vachaenda vachanomira senhume tauyawo nemwana uyu.
ana baba vanonzi Ningi, baba wake vakaberekwa naNingi, asi baba wake vakasangana naamai vake kunzvimbo yakati neyakwati. Saka zvaita kuti mwana uyu titsike naye pano idare rapfambawo mwana achida kuziva kuti tizive kuti kune musha. Ndinovimba kuti kubhuku raanenge asvika dunhu nedunhu hakuna dunhu risina Mhondoro. Mushawo kana mwana uchinge wasvika unofambawo wonzwa kuti kuropa ratsika iri nderedu here. Ndo mafambisiro azvinoitwa muzukuru. Handiti kozoti sekuru tiri panhau iyoyo zvakare vamwe madzimai kazhinji havaudzi mwana wedzinza rekwake nekuti panoitika chikonzero chekuti amai vanogona kunge vakapiwa pamuviri nehama. Panofambiswa sei ipapo? Zvarinoita amai kana vachinge vakapiwa pamuviri nehama zvakaita sekwedu isusu kwana chati bwege, hama yedu ikapa mwana yakapa werudzi pamuviri, isusu tinomati machi makuna handitika kana kuti mashura pai mudunhu. Zvarinoita mwana iyeye anotanga kuita musikanzwa kana kuita mimwe musindo musarinya isina maturo. Zvine nzira yekuti mwana anozopara chimwe chinhu chaanopara chinoita kuti mhuri ifambe itizive kuti chii chiri kukonzeresa. Ndo panobuda mhepo zvakare yokurukure yoti aiwa pakaitwa makuna uyu mwana uyu haasi mwana wekunze, mwana wemumusha aitwa naNingi. Kana vachiri vapenyu mai vaakutodeidzwa, baba vaakutodeidzwa, nekuti kuti chokwadi kuti chibude, nekuti dzimwe nguva hanzvadzi inogona kubata hanzvadzi asi inogona kutadza kutaura kuti ndabatwa nani, kana sekuru kubata muzukuru, kana kubata muzukuru asi anogona kutadza kuti ndabatwa nani. Saka zvinhu izvozvo vamwe vakuru vanenge vachiziziva asi vamwe vazhinji vanenge vasingarizivi. Saka kana pachinge pakadaro mwana hakuna mwana anodeidzwa dupo risiri rake, zvichireva kuti mwana iyeye anenge asina mutupo. Ndo pamunoona vana vazhinji vozopiwa mutupo wekwamai nekuti wababa unenge usiri kudi usiri kuzikanwa. Saka mutupo wekwamai uye kana ari mwana wemumusha ndo unokonzeresa kuti mwana aite musindo kana musarinya wekuti pangotsvagwa chete kuti tifambe kuti tizive kuti chakonzeresa chii. Ndo mafambiro arinoita muzukuru. Tinotenda sekuru. Ngatitindai pazvirwere sekuru. Vazukuru vari kuuya vamuri kubatsira vari kuuya nezvirwere zvipi zvamuri kupinda nazvo mudare muchivabatsira? Ya tine chirwere chekenza ndinobatsira, misana, makumbo, chandisingabatsire pazvirwere zvizhinji ndecheshura matongo. Cheshura matongo handibatsire, handichikwanise, handibatsire. Asi zvimwe zvirwere izvi tine humwe urwere hunobva kuna musikana hunobatsirika. Tine humwe urwere hwekuti nhasi muzukuru akaenda kuchipatara anonzi ane TB, asi TB opiwa mushonga weTB kana kuri kubayiwa, asi TB haidi haiperi. Oenda futi kune mumwe wechiremba opiwa futi mumwe mushonga uyo yaanopiwa, pesera TB yakutotiza kwakunobata futi chimwe chirwere. Zvirwere izvo zvinenge zvakutsvagwa mumatare kuti zvirwere izvi ndezvamusika vanhu here kana kuti ndezvekushina, nekuti iko zvinezvi vanhu vari kushina. Dzimwe nguva iwo urwere hweshura matongo handati handirape, ndinotanga ndaongorora zvakare kuti ishura matongo iyi ndeye kuzvitsvagira here kana kuti ndeye kusundirwa. Kana ichinge iri yekusundirwa, aiwa ndo pandinoti muzukuru ndabata iri chimbonimiriro kumwa mapiritsi kwenguva yakati wodzokera kuchipatara. Handiti iro ndinoribata. Pane vamwe sekuru vanoti taenda kuzvipatara kana pachirungu vanobva kuti taenda kumaspecialist, asi tikusvika ikoko chirwere chiri kunzi hapana chirwere chatiri kuona, asi isu tichitoona kuti munhu kana kumuka kana kufamba haachagoni. Zvii zvinenge chikonzeresa kuti vanhu varwere vasangane nedambudziko rakaita sairoro kuti kunzi hauna chirwere nana chiremba asi iwe panyama nemiri yako uchidzimbikana? Ndo urwere hunobva kwatiri isu vanhu, tingave tiri mudzinza, tingave tiri mumabasa, tingave tiri mumabhururu mukushandidzana.
dzinogona kurwadziwa nangana nemafambiro nemashandiro ake kana nemaitiro aanenge achiita marongira kugona kwaanenge achiita zvinhu zvake. Ini ndotorawo tsotso dzepasi ndoshereketawo, asi kana ndichinge ndashereketa iyo mushina yana chiremba yechingerengere kuti igone kunoongorora kuti chirwere chiri kutambudza apa ndechichi, haikwanisi kuchiongorora nekuti zvazvemutombo izvi kwakushina. Saka ikoko ndopanotsvagwa vanhu vakaita sesu ana sekuru Hungwe. Topinda kamudare tobvunza teteguru kuti ko chii chaita kuti mwana angoramba ari pari pasa. Nhasi kuchipatara chino nechino aenda asi haguna riri kubuda. Tonzwa kamhondoro kuti yoti kana ichinge yatironderaka kana iri mutombo todi tochera. Musukuru odi otanga kupindwa pachirongwa chake chekurapwa. Opiwo mwaka kunzi mutombo wanda kupawa. Mazuva akati dzimwe nguva tinotomboti itombogarira pano kwemavhiki mairi nekuti vamwe vazukuru kwatenda unoshandisa iri. Akangoona mazuva mairi matatu akaita saanaya haachatodi kuramba achishandisa mushonga iyi. Atoona saasimba. Fambe zvodzoka kuti sekuru zvinhu zvangu hamuna kundifambisira zvakanaka. Asi ari anenge akaganhurira nzira dzake panzira. Toenda sekuru panyaya dzeurombwa idzi. Vakawanda vanogona kuti tinenge taenda kuna nasekuru vakaita semana sekuru Hungwe, muvapa mushonga zvida inenge iri mushonga kana kuti yelaki. Nekufamba kwenguva mishonga iyi inozopanduka. Inopedzera anzi yanyoka kana yakamba, pamwe yagondowaturika, yakurara nevanasikana. Handiti ngatiti munhu akasangana nedambudziko iroro akaendo nekusaziva osvika osotsvaga mishonga yake kuti kandiwane mishonga yelaki ndikurudzirwe pabasa kana kuti nditambe mabhiza. Nekufamba kwenguva zvichida anenge achikora mhiko zvobva zvatanga kumunetsa. Munhu iye anobatsirika sei? Munhu iye kubatsirika kwaanoita muzukuru ndekwekuti munhu iye anofanirwa kudzoka kudare kuna sekuru kana kuri kuna sekuru Hungwe vakamupa mutombo iwoyo kana iye achinge anokanganisa mhiko. Kukanganisa mhiko nekuti mumwe mushonga ine nzira dzainonzi kana wapuwa mushonga uyu neuyu usashandise nzira yakati. Handiti iye muzukuru akanoriposhawo akanoriita nepake mushonga uyu anenge atsarudzira chinomuka choita chikara. Zvino ipapo ndopekuti panenge pakudiwa mhondoro dzinoziva matare nokuziva kupinginura sesu isu ana sekuru Hungwe semhondoro. Handitika mutombo kana wakanzi muzukuru apuwa mutombo washanduka. Handitika handitye kuenda kunopinginura mushonga iwoyo. Ndinopinginura mushonga uyu kana chiri chikara ndozvatataura takatobvisazve mushonga iriko muzukuru inopanduka. Ende variko zvikuru variko zveshuwa muzukuru vana sekuru vakaita sesu vanorombesa. Handiti asi tiri kwana sekuru Hungwe isusu tinoti kana tichinge tada kuti muzukuru timurombese timunomurombesa nenzira yekukumbirira kumateteguru kuchikaranga chake kwete kumubatisa mutombo. Tinokumbira dzinza rekwake torikumbira robvuma rotendera rotimuvhurira kamasango nekuti tsvimbo yacho yekuvhura masango ndo yandakapakata. Tinotenda sekuru. Pane vamwe vazukuru vari kuti ivo zvekuroya izvi akanga asingazvide asi akazvarwa mazviri kana kuti akazvarirwa kana kuti akaita zvokusiyirwa nababa kana kuti akasaita zvokusiyirwa natete asi iye anenge asingazvide nekuti anozongoti ndakazongotanga niita zvekurota nditozoona ndapinda mazviri. Munhu iye kana ada kusiya uroyi iwoyo iwo uchinzi ndewedzinza munokwanisa kumubatsira here sekuru? Hongu uroyi mashayi muzukuru mashava zvareva kuti kana richinge riri shavi mhondoro ishavi futi zvakare asi ishavi rakanaka remusha rerudzi redzinza. Iri mashavi anoita ekuuya ndokureva kuti aya mashava aya tinokumbira kumhondoro kuti imimi pamaitekaira makanga musingafambe neuroyi, makanga musingafambe usiku makashama, makanga musingadye nyama dzevanhu. Handitika saka mhondoro ine simba yekukwanisa kuzorodza mashava akaita seiwa tinomazorodza. Ko naise kuti chimbotiudzidzisai ndimuri mhondoro pamishonga yedivise apa inopiwa vazukuru venyu nevamwe vana sekuru kuti vanoshandisa pakurima apa, munhu akwanisa here kungozvishandira worima woita chikafu chakawanda wachingotedza zvinodiwa nemwaka yekurima pane kuti unotora mushonga
wokuti urime chikafu chako chiwande mumunda? Udyire ndo udyire neusimbe neuroyi. Handiti unoona zvarinoita kuuya kwatiri vana sekuru. Sekuru inini pangu pandiri kurima chidengu chidiki-diki. Zvino ndivo vanotouya kuzokumbira vazukuru. Zvino sekuru hamuna here kamungandipakatise? Zvino sekuru nekuda mari. Aiwa muzukuru kandiro kupakatisa katurikwa ndinani? Ndinako. Asi pako paucharima kachaenda kachinotora muminda yechi. Asi pakamunda kadiki-diki goho rinobuda ipapo rinozadza matura nechi nematura. Kureva kuti vazukuru vane nhengo dzekushanda. Ende vari kuuya zvishuwa vachitikumbira kutotenga sekuru tipei. Vari kuuya vazukuru vakadaro. Zvino munovatsanangurira here kuti ramangwana rako rinenge rakazomira so kana wada nyaya idzi? Nekuti vakawanda vanozwa kuti handina kuzoziva kuti zvinhu zvichazopanduka. Anenge ndakamboita 5 years kana makore akati ndichita ndichiwana. Munovatsanangurira kuti pamberi apo pakamira sei? Vazukuru tinovaonesa nekutovatsanangurira nekutovarambidza futi zvakare nzira dzipi idzodzo. Vazukuru tavaonesa vomva vati sekuru ada kudya mukondi wesadza ndiye ada kuridii kuridya. Ini ndazvipira sekuru kuti mundipe chii chakadaro. Vanodaro vazukuru. Saka hepano pazvaenda kunosanduka vazukuru vari kudzoka vachituka futi vana sekuru. Ende zvaakutsvagwa vazukuru kuti chiuya kuna sekuru. Sekuru vanenge vaakudoche mungavo mukurukuru nekuti vanenge vakambodi vakakutaurira kuti muzukuru nzira idzi wakazoenda kunodzipotsa ramangwana dzichakudai nekudai. Matambudziko ari kusangana nemwanasikana kana kuti madzimai ndeapi sekuru amunobatsira kunyanya? Matambudziko ari kusangana nevanasikana kana kuti madzimai, vazhinji vanonetseka nejeko kumabatsira. Vazhinji vamwe vacho havatoenda kunguva yavo ndinobatsira. Vamwe vacho vanongoramba vachienda kunguva isina magumo ndinobatsira. Vamwe vacho ndevekutoti vanenge vasitorina kana kutombobvira vakasanganawo kana newetsvimbo anoridzirawo mheterwa kuti ini ndadawo chisikana ichi ndinobatsira. Nekuti dzimwe nguva pane chinenge chichitadzisa kuti mwanasikana adi afudzwewo semwanasikana. Vamwe vacho vanasikana nevanhukadzi, sekuru ndiri mumba ndagara kwemakore akati asipwera apai hapana ndinobatsira. Kana muchiti sekuru panogona kuti agara mumba mbereko ichishaika, zvikonzero zvinoita kuti mumba mushayikwe mbereko ndezvipi? Zvikonzero zviripo paviri. Dzimweni dzenguva murume hombarume inogona kunge pamwe ndo inenge isina moto, kana kuti hombarume inenge ine moto asi munhukadzi kudzinzora anenge akabva anenge akashinirwa kuti asabate mwana. Vamwe anongobata pamiri pacho pachidi pachibva kureva kuti makore antoverengwa kuti zvakare achiti handina mwana andadi upenyu andabata. Mumwe anenge aitoti apasati patombobata pamiri pacho. Saka dzimweni dzenguva mukadzi anenge akashereketera kuti asabate mwana. Dzimweni kumwe kune rimwe rutivi murume anenge asine chii magetsi moto. Ndizvo futi kumurume anogona kunge akashinirwawo futi kuti mbeu isadii inenge ichibuda asi inenge isina simba isingaburitse chipenyu mukati. Ndo matambudziko anoti kusangana nawo ndichibatsira vazukuru. Ngatiti sekuru wafamba wanzwa kuti vabereki vako ndo vari kuita kuti matambudziko vantu vakasunga upenyu hwako. Woenda pamwezve vabereki vako ndo vakasunga upenyu hwako. Woendazve pamwe vabereki vako ndo vakaita vakasunga upenyu hwako. Kuti dambudziko rako ripere unofanira kuuya nevabereki vako. But mwana muzukuru wenyu sekuru kuti anotarisana nevabereki vake achiti imimi ndimuri kukonzera dambudziko randiri naro mukati meupenyu hazviiti, angasununguruke sei munhu akaita saiyeyo iwo upenyu hwake hwakasungwa nevabereki? Pakashereketwa paine vabereki paye ndo patinosunungura, asi tine ndiko dzatinoita dzekudzosera zvekuti ndo patinoratidzawo masimba emhondoro ekuti tine urwere hwatinosumudza kuvabereki ananya kushereketa. Zvavanoshereketa nazvo zvotanga kuvamukira zvovarwisa. Zvine nzira yekuti kuti vaudzani kana ane urwere hwomba hwakura. Zvine nzira yekuti kana vakaenda kuchipatara hakudi hakurapikike.
kusvika vanobvuma kufamba nekuti vanenge vachida kurarama. Kusvika ndo pavanouya tomba tapfumura sekutaura kwatamboreva tikati tsvimbo yatakatakura ndeyekufumura. Kuti aiwa nhasi uno riri kukutambudzai ndeiri neiri, handiti manga makaenda makanoshereketa pamwana nhingi uyu, nhasi kuti atambudzike upenyu hwake huchimuremera, zvinhu zvake achingodzungaira achivero mberi nyika, ndimi kamanga makakonzeresa. Zvino kuti musunungurwe chiri taurai, vanodii ndo pavanotanga kuita sekurotomoka. Tine muteo watinopa vanoita sekurotomoka sevari kutaika njere vachitotaura zvise zvavakadii pachinguva chavanenge vari mudare ichocho. Vanenge vaine nhare yombozha vanoda kudii kuzvitepa vachitepa vachinzwa nhau dzinenge dzichidii kuitira kuti razopera vasazoti kudhakwa kwatanga taita nemuteo. Ndiro rimwe racho rekuti kana vachitoti havadi handitika vanotomborotomoka kana kwemazuva manomwe mudunhu chaimo vachitotaura kuti ndini ndakaenda kwakati ndakanotora chakati ndakadai. Zvinenzira yekuti kana dunhu rinotozoungana kuti munzwe masaramusa ari kuitika papi, vari kutaika njere vachiti vakashereketera mwana, kana iri nyoka kana chiri chikombo kana chipi vachitochiburitsa kuti ichi ndo chichanza chakati nechakati. Ndimamwe masimba atakapiwa iwayo kuti mwana agone kuziva chokwadi, nekuti nhasi uno mwana akangononanga kuna baba kana kuna mai fume mangwana yangozonzwa ndipuma uroyi. Saka muzukuru anodii anotya. Saka kauya kuna nasekuru ndonzera yatinomudii yakamurerukira yatinomugadzirira naye kuti chokwadi chibude pachena. Okay, tichiri papo zvakare sekuru ngatitarise zviri zvedzinza mukama, nekuti ndofunga yamataura sekuru ndo vachitaura pachirungu ndo yavanoti back to sender. Ngatitaurai, ngatiti dambudziko iri riri kuitika mukati memhuri, imwe mhuri yobva yafamba kuti isusu ka musha medu hapana chatinoita chinhu chatinobata, asi chikumbiro chedu ndechekuti tidzoserwe kune munhu ari kuzviita, nekuti kazhinji vanenge achingobatana mukati medzinza iroro. Muri mudzinza zvakare muzukuru ndo semhiko dzavataura dzichengerengeredzo handitika ndo ipapo tinotopengeswa hatichatorotomotsa munhu. Tinopengesa munhu ari kunyanyodiwa nemhuri yacho yese nedzinza rese handiti. Zvinenzira yekuti apenga kudaro vanouya naye. Hakuna munhu angade kuti nhasi tine mwana atinenge takatarisira chiti ndombozha mudzinza, mwana ye omvanza apenga. Vamwe vanobva vada kuita kutanga kumhanya kuti mudzinza kuti pamwe zvikuita kuti aite mbozha aite upfumi hwanaye pamwe pane zvakabata izvo asina. Mwana ye apenga handitika. Tinoburitsa mhepo inenge ichitaura zviri kuitwa mudzinza, zviri kuitwa nanhingi handiti. Yevo vaiva nanhinga vari kutaurwa vanofanira kuti vamborara, zvekurwara havamuke handiti. Saka parara handipafambwa varara zvekuti havachamuka, tese taakutoziva kuti munongedzo wedu ndeuyu. Mhiko dzandinoita ini nekuti ndakaita mhiko kuti ari kushereketa ndimubhombe adone nhasi, handina chandagadzirisa nekuti zvakarongwa zvinoramba zvirimo. Saka ndinofanira kuti iye wacho atanga aburitsa zviro zvake, ndosaka ndichipengesa nekurwarisa. Saka nekuda kupona vanouya magadziriro andinenge ndakaita ndakatogadzira kuti vauye futi zvakare. Ndakavakwezva vatonza vanouya. Saka nhau idzodzo dzine zenge dzakupuritsirana mapfumo nemapanga mucheni. Saka ndinototanga futi ndatokumbira mudare kuti zvandagadzira izvi musazove neropa panguva yekuitika kwezvinhu izvi. Vese vangotonzwa njere kuti kana pakada kuita mherishonga handitika hakwanise kurwisana nekuti ndechida kuti vazouya ndichenyure musha. Ndo mafambisiro andinoziita. Tinotenda sekuru. Ndinoda kuti muwane mukana wezekuru kudzidzisa vazukuru panyaya dzekushandisa mushonga. Vamwe vanoti inini ndiri kurwara, ndine chirwere chemaziso, ndine chirwere chemwoyo, ndine chirwere chemakumbo, asi ndiri kutya kuti ndikaenda kuna sekuru ndikanopiwa mushonga ndo zvichida imwe mishonga yatinozonzwa kuti inenge yapanduka ndaromba, nekuti handisati ndamboenda pang'anga, handisati ndambobatsirwa nemishonga yechivanhu, asi yataura kuti ndine chirwere chandinacho, ndaenda kuchipatara vazvitadza, asi ndafunga kuti ndinobatsirwa kumishonga yechibhoyi, asi ndakutya kuti mishonga yechibhoyi ndoinogona kunge ichizondipandukira pane ramangwana. Wakanaka mubvunzo wako muzukuru. Kazhinji mubvunzo iwowo wataura mukuru. Vazukuru ngavasatye kuuya kuna nasekuru vachitora mushonga yezvirwere zvavanenge vainazvo,
asi muzukuru ngaatange aringisawo nekucherechedza kuti sekuru vandaenda vandasvikira ndakambonzwa here nhoroondo yekuti vanorombesa here kana kuti vanoita iri neiri yakaipa handiti. Saka muzukuru akatanga handiti muzukuru aungotanga kuenda nekutanga kupuhwa ipapoka unoona kuti nhasi ndatsika tsoka pana sekuru vandipa ichi ichi chandichinjira chandishandira ichi mangona vandipa ichi ichi chandishandira ichi handiti. Saka muzukuru kuramba achiuya chandinoda kudzidzise kuvazukuru muzukuru kana achinge apuhwa mushonga nasekuru Hungwe muzukuru anoera kushungu haasi kungotanga kushandisa mushonga uyawe muzukuru ngaakumbire kudzinza rekwake ana gushungu kuti pamusoro era ana gushungu ine ndiri pwere yenyu ndapotera kudare revaira shiri ana Hungwe asi ndine mutombo wandapuhwa wekuti ndigone kubatsirika paurwere wandinawo. Saka ndoda kuti munditendere kuti mushonga uyu kana usina maipe pakundira pakwangu kana chingazokanganisa ini upenyu hwangu kana ramangwana rangu nditenderei ndiushandise zvandoda kushanda udi ushande. Muzukuru akakumbira nenzira iyoyo rinoshandika. Kana mutombo waapuhwa nasekuru Hungwe uri mutombo unozosanduka udzime kwake inobva yaramba yoti kwete mwana atiudze kuti mwana aramba kudi kurombeswa. Okay. Ndinenge ndatidzidzisei pa. Hai matitsananguri handi pakushanda yego mushonga sekuru munhu awe achirwara anofanira kutarisira kushanduka rini munyama yake kana achinge atanga kushandisa mushonga wamunenge mamupa nekuti vamwe vanongofungidzira kuti ndakauya nhasi mukamuti chikapuri jamino matsanangurira amunenge mamita mangwana makusenda anofanira kumuka akutoenda kubasa. Right. Zvakanaka muzukuru zvinoenderana nekuti dambudziko rirauya nemuzukuru chirwere chauya akatarisana nacho ndechipi. Tine nekuti mutombo handitika ndonga kana kuchipatara chiremba kana achipa mapiritsi anogona kupa mhando nemhando. Tine mutombo mumwe ndogona kuti muzukuru udyire muporiji mumwe ndomuti udzisire mvura inodziya woite wokumwa handiti wemuporiji uyo ndotomuti udye nezvibhakera zvichireva kuti inini kazhinji ndinowanzotarisira kuti pa 2 days nyama kana dzanga dzakanyanya ndotarisa dzinenge dzadzokedzana zvekuti munhu anenge akwanisika kuti iko zvinezvi kana ndanga ndisiri kukwanisa kumuka ndakukwanisa kumuka asi handisi kukwanisa kugara kwechinguva chirefu ndodzokera hangu pakurara handiti. Asi urwere achitonzwa kuti urwere huri kudzikira semunhu anenge agarisawo mazuva nyama akarara nyama hadzingoti ipapo kwako. Asi tine chimwe chirwerewo chekuti atouya zveshuwa akasungwa neurwere handiti ndotomba ndoti mangwana unenge utori kubasa zveshuwa ndikari kubasa handiti. Tinotenda ngatimbodzokerai sekuru mashure mati mimi pamakazotanga mabasa aya makatorwa nemvura makatorwa mukagara mvura makagara kwemazuva mangani endi zvii zvakazoitika kuti vanhu vazozitanga kuziva kuti aiwa apa pane mhondoro iri kufanira kunge ichibatsira vanhu nhamo nematambudziko. Kutorwa kwandakaitwa ndakagara kwemwedzi 3 muri pasi pemvura. Pasi pemvura kuchibva kwazoitwawo chikaranga pakanorara pachiridzwa ngoma nembira handiti mamba kuedza pakandoona ndichiuya ndiri pamusoro perupasa ndakagukuchira zvuma zvangu nemamwe mafuko angu netsvimbo kuti pazivikanwe kuti paitika mhondoro zvekusekurukura kwandareva kuti ndakanga ndiri kuchikoro ndakaitoti ndiri muimba yekudzidzira handiti ndaitongoti zvikatanga ndaigona kutotanga kuudza ari kutonyoresa wacho uko ndotomudza kuti rakamira rakadai ndinorangarira ndichiudza iwo waindidzidzisa ngari wechikadzi kuchimbva kwazoendeswa kuna mukuru wechikoro headmaster aenda achinotaurirwa headmaster achimbva audzwa nhoroondo yake yese audzwa nhoroondo achimbva audzwa sa hapana mazuva mairi uri kunzwa shoko rerufu rinenge ratsika pachiri kutotaurwa ipapo panhu parumba patosvikawo shoko rerufu vaitonzi baba vako vadii vashaya ndo pandakatanga kuziva kuti unenge wakuita uchikura inini ndanga ndisingazvide ndakanga ndisingade zvinhu izvi zvekuti ndakatombosvika panguva yekuti ndakatombosiya tsvimbo nemafuko nechi handiti ndikasvika patsaona gumbo iri rine simbi iri
Rakanga ratonzi richekwe. Ranzi richekwe ndakarara ndopa ndakanoroda zvakanzi dzokera kubasa rangu. Muchembere wangu inini nyakunditumbura anga asati aparara. Vakauya ndiriko kuchipatara. Vakati kwatafamba. Zvanzi gumbo riri kunzi riri kuchekwa harichekwe. Asi mukomana ngadzokere kupi? Kumatare. Ndopa ndakadzokera kumatare. Ndaiti inini kana ndikasvika ndikadarika nepamusha panoitwa zvisina maturo zvekushereketa ndaitongwerekana ndokuma ndodzvova nyangwe ndisina tsvimbo asi bute rangu ndaifamba ndinaro ndaitosvika pandisingazikanwa ndotosiya ndataura ndatofumura kwamurehwa zvandakaita kwamurehwa kuti vanhu vazoziva kuti imhondoro zvedu handiti ndakati ndadedzwa kuti ndigadzire pamusha ndikagadzira pamusha ndichingobva mazuva matatu handiti pakafuma pachoonekwa varoyi vatatu varipo kuseni zvikanzi ndiani ndieka uko Hungwe ndo pakatanga kuziva kuti vandi Mhondoro ende kutorara kwangu kwaitonetsa nekuti ndaiti ndichimuka pamba panenge pazara dzimweni dzenguva chaizondinetsa ndechekuti kunenge kusinani panguva iyoyo kwanga ndanganisati kana ndatomboone nharembozha kunenge kusinani kana waudzwa kunzi inini ndinobatsira kana kuti wandataura naye kuti kana kuti amboyo mudare anoudza uyu wotongwerekana ungonzwa nongota tangoni tisvike panapa vamwe vacho vaitoyone vamwe vanoita matare kuti tauya timboonerwawo pa tanenge tinawo mudare medu asi tati timboonerwawo pano paHungwe to pandakazoti ndizenzera kuti zveshuwa chinogara pandiri chikuru. Mishonga yamunobatsirana yevazukuru munoita yekutenga, munochera mega, munoisima, munorotswa, munoita sei sekuru? Mishonga ndinoita yekurotswa. Saka ndine nguva yekuti ndinotombobuda kutombopinda kumusha ndotombonochera woma. Saka ndakatozoita kuti seka nchitotsvaga duri rinogarira kuno kuti kana yaoma handiti ndozodzura ndosefa. Ndine imwe mishonga inoda kushanda iri munyoro handiti inoda kushanda yakaoma. Zvakaita sezvimamvee zvauri kuona apa izvi handiti kutonotora zvimwe zvacho ndakadzura vese mumakatekate mishonga inenge irimo imomo kureva kuti mishonga handiti yekutenga ba mishonga ndinoita yekuchera. Asi pane pamwe pekuti handichisina mishonga nguva yadi yapera tinokwanisa kuti muzukuru endo kunasawira wangu anoita matare kwakati handinoziva kuti anoita mishonga yekuchera kwete yekutenga nekuti yekutenga inozotipa matambudziko ekuti ndikapa muzukuru mushonga wekutenga ndichamutunura pachakati iwe usingarape chakati nekuti atengesa anenge achida mari. Saka wekurota uni ndinenge ndine pfungwa nechokwadi chekuziva kuti uyu ndaurota uye unoshanda nekuti ndakaushandisira wakati newakati. Ndine chokwadi kuti muzukuru dare iri chirwere ichi chinopera nekuti vakuru ndivo vanenge vakandiratidza. Tinotenda. Sekuru ngatiti muzukuru aya nedambudziko kudare anosvikopira dambudziko rake kwamuri here kana kuti imi ndimunomuti muzukuru apinda peitwa chii obva atananga kutsanangurirwa nekuti dare racho rinofambiswa sei patsanangurei ipapo nekuti kazhinji tozonzwana kuti ndakaenda kwasekuru ako sekuru ava ndindaitovaudza zvino ndo maitirwa azvo here kana kuti panofambiswa sei ipapo kuti muzukuru kuti azive kuti asvika kuMhondoro tine ndiro yedu yemuti muzukuru ndo maanoisa chii gwati rake redare muzukuru ngaanyarare ende muzukuru chaanenge anyeperwa ngaarambe. Inini ndo pandinodedza vakuru vekwangu Mhondoro yodi mafumuro uya zvake odi uri pandaka rokurukura muzukuru kana achinge akurukurirwa handiti ndo paunoona rimwe rakusvima musodzi. Muzukuru achinge akurukurirwa atenderana raanenge apandirwa ane mvumo zvakare kuti abvunze teteguru vachakagara zvino panonzwii nekuti ramara eva ndo randatekaira kuti ndinzwe. Muzukuru kana abvunza akuchipandirwa kuti ayo nzira dzangu dzinogadzirwa nemutoo wakati newakati newakati muzukuru akutotanga kufambira mberi nasekuru
inini muno handidi muzukuru anotsika achiti sekuru ndauya nedambudziko rakati. Kana anoda kutomboti sekuru vachitaura oda kumboti zvakamira zvakadai kumberi kwete. Sekuru vane nguva yekuti une mubvunzo here. Handiti ro muzukuru paanofanira kuti ndine mubvunzo sekuru. Pane pataurwa rakati ndine randisina kunzwisisa. Uye rimwe randoda kuti ndidzisene kuti dzimweni dzenguva mukuru wacho kana achinge opanda shona imwe yaanokurukura yakati dzike. Asi ndinoziva kuti mune vanenge varimo mudare vanogona kumubatsira shona iri kunzi zvakati. Handiti munombotorwa here kana kuti mhuri dzinokwanisa kukutora here vachienda nemukuhwedza vachienda nemukucholocho Bulawayo kumukumbura kuti munobatsira pamisha yavo? Kakawandisa ndinotorwa. Misha ndapinda yakawanda inotorwa. Ko vari kunze kwenyika sekuru vanobatsirika sei? Vari kunze kwenyika kubatsirika kwavo vakataura nasekuru anoda kuuya otouya. Asi munokwanisa kumuitira matare ake pambozhanhare? Zvaarinoita anoitirwa pambozhanhare. Kutanga taziva mutupo wake wekwababa newekwamai. Muzukuru otanga apandirwa matare ake odi onyorerwa matare ake oziviswa iye averenga matare ake odzoka futi oti sekuru hunde ndiwo matare angu iye nezvinenge zvichiitika kwaari nematare aanzwa zvinomutuma ega kuti rege ndikwire ndiende ndinosangana nasekuru. Asi amukwanisa here kumbova senge vanogona kunge vachidzimbikana panyama kuvatumira mushonga kunze kwenyika kwavanenge variko? Tinovatumira vanotumirika. Handiti aiwa tinotenda sekuru. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vakatarisa chirongwa ichi vanobva vati kuti zvandanzwa Mhondoro ichitaura regai ndimboenda kunobatsirwa neMhondoro Hungwe zvichida dambudziko randinetsa kana kuti ratinetsa mukati memhuri medu ringaperi. Mashoko enyu ekupedzisira sekuru? Mashoko angu ekupedzisira kuvazukuru ndeyekuti sekutaura kwaita sekuru Hungwe ndati hakuna dambudziko ringanzi riri pamuzukuru kana ringanzi riri mumusha kana kuti urwere hunganzi huri papi nepapi hwarema hwandisingakwanise kutumbura. Hapana papi pekuti ndatsika pari kupisa ndigosiya pachipisa. Kana ndatsika pari kupisa ndinofanira kusiya patonhora. Kana ndasvika pane muzukuru akasungwa nhasi apomerwa mhaka chaiyo yaakaita kana yaasina kuita. Handiti akasungwa asi asati atongwa handina muzukuru anoenda mukati. Number 1. Piri, handina muzukuru anotaura kuti ndakadzidza kusvika apa asi nhasi basa ndiri kutsvaga harisi kumuka. Ndosaka ndakapiwa tsvimbo yekuvhura masango. Ndo mashoko angu ekupedzisira muzukuru. Sekuru ndingakanganwa ndine mumwe mubvunzo wandinogara ndichibvunzwa nevamwe vazukuru kuti inini ndabirwa mota, ndabirwa zvekushandisa mumba kubasa, ndabirwa mari, ndabirwa mumba. Munokwanisa here kubatsira vazukuru kuti vakwanise kuwana zvinhu zvavo zvinenge zvabiwa nemakore? Ndinokwanisa kuti ndiyo izvibatsire asi chandoda kuti ndigare ndaudza kuvazukuru ndinoda matsimba manyoro. Kana ndichiti matsimba manyoro iyo handisi kureva kuti patsikwa ndikuda zvatsikwa zvinhu zvichingobva kuitika kuitira kuti kana ndichinge ndogadzira munhu zvinhu zvibatike zvisati zvaendeswa kure. Ndosaka ndandoda matsimba manyoro. Saka zvikura kuti vachingobva kubirwa vobva vakuridzirai mbozhanhare kana muchisvika ipapo kana ivo vachiuya mobva magadzira chivanhu chavo? Totagadzira chivanhu chavo. Handiti aiwa ndapanzisisa. Aiwa tatenda sekuru nekutipa nguva yenyu. Tinoimba vazukuru vadzidza zvakawanda. Tichazodzoka zvakare mune zvimwe zvikamu zvinoteera tichionawo kuti aiwa Mhondoro iri kubatsira here vazukuru. Saka musazoshamisika taita se tadzoka tinenge takurondawo matsimba edu kuti kwatakabva nako kuye vazukuru vari kubatsirwa here. Aiwa tinotenda muzukuru. Ndiri
kamuza